Right, ndasvika nemapurisa tiri kuda kubata Esnita Chivenge, saka mota dzese dzivanhu vari kuda kubatsira, vada kubatsira Esnita Chivenge. Vatete muri kunzwa sei? Muri kunzwa sei nehelp yamawana sofa? Handizivi kuti ndinotenda sei. Handiti? Help yacho yakakurisa. Yakakurisa kubva makuseni. Anga kuchiitika zvacho kusvika pari nhasi, pari zvino. Vakaoma. Kana Mwari vari kungoonawo vanongowedzera makomborero. Aiwa, tinotenda Mwari. So hama dzangu, ndo basa renyu riri mumaoko enyu. Tichingokumbirawo help manje kuti tinge tiri tinobatsirana naEsnita apa tiri pachipatara, handiti? Kubva makuseni tiri pachipatara nasisi. So tiri kuda kubatsirana navo. So chatisisina chokwadi ndechoti imari. Mari tova tinato ndo dzatachidira petro nekumhanya-mhanya nekuita zvatiri kuita. So vanoda kutibatsira, vanoda kuona vana vachienda kuchikoro avo, sponsorship ndiri kuida yekuscholarship, vanoda kupawo mascholarship. Blessed, muri sei? Ziri kudi? So apa muri kuona vabayiwa injection nachiremba. Maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint? Zviri kudidi? Aiwa, ndiri kufara pazuva ranhasi. Nhasi ndinaye muzukuru wangu uyo. Nhasi tiri tese natete nasisi vavo, handiti? So tiri kutendai vazukuru. So apa emergency taita stuck iripo ndeyekuti handichisinawo mari. Kamari kandandinako ndo kandashandisawo pachipatara nekuvatsvaga nekudidi. So takutotsvagirawo help kwamuri, kune vada kutibatsirawo. Apa tiritori stuck, vanoda kutibatsira chingotibatai panhamba dzirapo.